Zvangu mwari we. Chiri sei sei guys for the people. Kuru kunaya kuno kuru kupenya kuru kubaika natisi kutodini. Saka kwa mboti na ena yei. Ini ndi kati, ndi kana kwa naya kuda indi endi olki ya pashe. Mpoti lazikune mindu. Hawa sivizi nofamba famba we manire. Apa, tukuto bika nyama yangu ya ukupano tunemuri kwa edu ataka mbo sponziwa. Avo vamuno ona vaka dai kuti kuzududu kusure uku. Arumwa nechinyavada. Arumwa. Warumwa apa bendikete akarumwa indru kubva kunotora muriwo kana ndakaisa kufiriji toka munhu unobongomora mhere waita sei waita sei ndazvimiwa manje watichiridze chacho chamuruma wabva achikanda achiwana ndobva achikanda mushi moto ndo zvaita saka tachiti isu tinoziziva kuti kana munhu akarumwa nechiridza kuti munochitora machitora mochi yekere mochisa muuyu mochisa mu wachipisa marasha acho nywayo ndo woisa pachi pawarumwa saka wazoto ndikadanzira kuti Maiguru Maiguru uyu warumiwa ndizoti warumwa nekuti asinganzwi chirudzuya chitaura chinonzi chii chinhu chachoni chaanga chitaura ndikati ngati bvei pazhe kuti vangu vavesa moto pazhe ngati bvei pazhe tobikira mumba nekuti izvozvi zva dangerous saka Dopa tu kubigira pana papa. Nasi noti utini na hoi meni. Sazaliri padi muriwo papa. Ini ndi kadaku wa siyawa na wa ndinyo kuna nguwa siyawa ni mnuo vata woka. Ini nono chaka kujisefi kwa kuvata. Nyo kuna kukuwana. Nyo chifunga manje kutindika wa siyawa ni woka inda tisa shunya wada. Imagine kutini ndini mkuru. Nyo tisa wana wachoni. Tisa shunya wada. Iyo wosara woka. Hasisu kumeka sense. Gatino manje. Hazviti. Kuti haukwanisi kuenda navo mumanext door maono vanhu vako vaunenge uchiwirirana navo amozviona. Ndobva ndatichirega chese amuna padati ngati name kwese kuya kuya amozviona. Uyu ndaba penizi rekuti pamwe zviite asanyanya kufutirwa futirwa. Inde akarumwa nesvosve. Rebreak yasvosve. Chiringiki ndanonzi machiwo. Unonziko chikodza. Handiti ndakarumwa pagumbo. Ndikavhutira usiku hwese ndarumwa nestrofe chete kuzotarumwa nechinyavada ndikamwa pain is rekurumwa nechinyavada ndadero pa izvozvi ndati kuna vava ini nhasika ndinoda kuvhara dhoo kusvika pokupedzisira pani tombojaidzi iye tikada kurivhura ndakutya why because murungopinda matsvatsvatsva machii muno ndati munhu emunhu bata siripasi rako munhu zvangu padivi kuitira waona utodivi wotopwanya aunozviona Saka uyu wanga akavata pamachira apa izvozvi zvachimboti chega ndizvorodi magwadzo amene kuti wanzwa richimufamba rakakuta ziyekera riya riya zikopiyoni rinenge rine muswe uri sure wakada rakareba riri ziguru ini ndiri kutoti chirega ndapedzisa kugadzira pangu apa pandiri kuda kuti sei andiri kubikira Kuti vanga vadasa pasenda ngati bvisai pasenda uya tiitira apa. Tutione chinhu chiri kumanya chakadai nokuti iro zisikopiyoni iro. Ziguru imiraka rebleka. Rakareba kudai iri zimuswe iri. Rosimudzwa kuti hanenge rova guys ngati imi. Zvine zvichibva pai izvi masikopiyoni ndapoti zviri kubva mudenga. Kuti zvashekwa mudenga mumahuswa ndosaka pamwe zvadonha. Kuti ndika zvapinda pamukova ipapa hamuona ndakuri ndakurya manje uko wakome guru kune mwari kuri dzo mhere warumwawo zvikuno kukuradza kuti kuti nzvimbo yakawanda masikopiyoni mwari imi ndibatsirei wenyu indotorya ini hamuzviona ndikati kuna nhasika ndikati inondodi ndotiza ndoita kumba here ndokusiyai muchiri mwari masikopiyoni hungu ndidhaivira is anowisa dzisari vapapa never di is nowhere to be found ka Amuzvona. Saka ipapapa handizivi kuti zvichafamba sei. Asi idzo hembe idzo. Tisati avatazve. Tinotombosunza 1111. Ndorivhara rose iri kusvika kumusoro kwandisi. I'm not even joking, you guys. I'm not even joking. Ndorivhara nemajira mamwe ukoko kwanenge asingaindi pasi. Ndokwidibira. Laiti ndamboda kuti tiridzime but ndati nao ukarumwa manhira uri kuti warumwa neka. Chotiza. Saka dai tinofanira kuti vatira kabaka. Kuti vatira kabaka vazira pasi.
Kavuka kuye dhele. Hoba ziwa shakutere. He? Asuto futila gari. Awa runga awa kwa ziwa meguru waso. Ugea waka mkwisa kwisa. Washida kutoti washi wono tichiri papi shekere. Iwa angwa shinakula ndo kutoti sa moto. Wachi wona? Imagine rimwe racho darumwa neroro kataita toimanya kuchipatara ranga rakakura zikopiyo ndiro rumwari we red black andatiri waifenda kufenda straight up fenda ameno kuti uchadini usiku wese pamwe kwa Maiguru kune warumwa uko wakaridza mhere nhasi hakuna chakanaka tinovata ini ndofunga ndatindofunga ndikarumwa ndirinika ha kwese kuno vanomukavisa vanomuka vose ndichidzidza mhere. Did she determine good day? Watch him, Mamma. God's way. Chamati Nadu, Nadu, Ruvizi, Agas of Bagus, or Kura Emp, Dushaitik. You know, one of the citizens of Agada or so. I was at twice what you shall find by saying, you know, and send us what the chatting. Ukada put in teaching in Jed and the teachers in Yavada Rachon. Indeed, as Kalanji Pondi Gaida Okuti. You, Sarah Mussin Yavada Moody. Topanina. Dakutongo shingirida na wendiri mna. Mbedu ishitanga kuwa kwa manje manja thingi nikisikiki. Chochiti bachitanga kuwa kwa imba. Ipiri vahindi kukukuda. Kunizunya wata shesha ana nandisi vi. Kuti apandisi kuti zukufu na mdenga. Kwa shapina lipa tu. Kuti lala nangu shama kazongo nangu shapina lipa tu. Chita zunza jose. Jose. Chita zata kuna shapinda hili. Tichugulaya. Tichugulaya tofara. Tu. Kuvata lights akatobaka kuti tione zvino zvichifamba ito ndina madzira iwo iniwo mwana wenyu wezayani ndisarumwa nezvinyavada vasikana ndiko rumwa were nechinyavada mwana arwadziwo kona ruvavata kuti sfrati awo gwadziwo Maiguru kune chavatawo charumwa nezvinyavada kwakawanda zvinyavada kuno hazvina basa kuti uri mumanchoni kana uri pai zvinongopinda zvinyavada vasikana hachisi chemunhu. Ingo ya kutikuwa kuna ya even nyoka zinofamba. Iu pamzoro pezi babu pandu torine ya ura waizo zinyoka kutuwa kwa tikutuita. Ini ndi chito vakutu telefoni yangu kwa nanji chesa. Datosa ngana neimwe murotu kudai. Kwa naya ka, kana kwa naya zino buda. Ambo shuna kutuwa ndosa kazisikopio ni shuru kubuda shuru kutisa mwe na. Nasi mwariwe, daya mwari wangu ndinzu kwa mwana inu. Wenyuwe Afrika mwana we zibabu kwa ndinzu kwa yozi. Ndi samboru mwa kana nechi. We have another sort of rumors, we never done any yok. You go stout in a pumari. Doctor in a bee piece of talk and doctor, and this one to din. So, a solution at 9 days to chisels is. Tasunza, to us at Akunasa, pinned his machine, never die moons. No goody tickets as a goose as no buddha. Shock chop a pocket zero. Tadero, no jiffer, a duro sail of moon. Dofer. Makanari machachacha. Aka kula kutazembeva. Iu machachacha iwayo. Menu kana mchuma ziwa machachacha. Nyama yu yangu ya ndaya kila. Iwe tura dipe kila. No manje dishila chua nireze. Kwa dishila nireze mbila kanje kukuri ya. Liva. Uno gotiriva sei. Iwa jara kudana riva kuti chese chinotumwa noti riva. Nasi riva uno gwara. Chimbo tira tizao kuti uri musika na mkuru. Dipe chipuni, chiriva ndo wadi. Dipe chipuni. Riva mkwele, warumiwa. Tipe. Kia iwa kambo rumwa wani musu. Kati riva, ndo rumiwa, dipe ndiro. Warumwa na yechineke. Pema di. Dipe inoti kudine chini ntuzi. Deep, Maggie. He never saw no chins where Oka or Chicago in paper. Just tell me the way, the Maggie. Say it out, Gigi Tango could be categorical.